mbambera. Yewaiti yapera. Ipi baba dumbu. Yesu. Tautoa dumbu. Babuku mazira mbambera. Whoa. Chena. Good. Right. Saka guys, like I told you yesterday, kuti nini ndikuenda kwa Mazare kuti ndinovateyo. Panapa we've got this accommodation. Ndio mukubata mabhirija mukebini. We've got 5 builders here. Then kitchen makazara material and also nana gogo nana nemwana wapanapa zvakare. Saka amutokwani vanhu momu makazarisisisa mukati momu. So inini, because I knew kuti makazara, that's why ndakauya nechi. Let's go to my bedroom. Papa no kitchen bakubika zvawa mabhedha. So like always guys, I think ndovunga ndakambomention apa kuti we prefer kuti mabuilders azvibikire ega. Saka moto uri papapa. Haikona kuti vapana noramba kubika, but that's our preference. Vandozvibikira vega. They take care of themselves. Zvota kuti vanhu musanetsana. Ndima bricks ari pamusoro apapa. Then inopasa ugugu. Then this thing, ndakatochitora kumba ichi ndikatoti no, this one ndoda kuti ndichinge ndichisaka ainyu vhiri rangu onewo. Vhiri rangu agomana, vhiri rangu rakaramba kudzotsonya. Vhiri. Then we've got a Jojo tank here. Anakubikira zvavapa, vari kusukirapo. Uyo ari kusuka mabhaketi ake. Guys, why didn't you tell me? Why didn't you tell me? We are panewe. Boaradza. Vani mimi. Can you also tell me this thing Josh Under say it? Ndakachichiva this one. Yakati gaimbo zvikweshavo zvingaka. Yakanzi aloe vera natural shea scrub. The problem is, and so Josh Under say smooth your skin with the pure sea salt and sugar blended with vitamins. Ish. Ine smell yakanaka. Ine zigera yakanaka. But ndida kuvaudza vanhu ngatibatsirane gandirofanira kunaka kai by December. Guys, I'm saying pandakaratidzwa nemunhu but ndikuda help because inini zvandakaita ndaivhura zvakanaka ndanombora neruoko ndadai yozara pasi teta kusaka inoshandiswa sei hamuzviona ndoisa magrovhosi ndatora magrovhosi ndaisa yonyura makati memagrovhosi. So now I'm saying please in the comment section help me, how do I use this thing? But just me yakanaka ukapedza kugeza unohwa kuti kubovoka maburi ose anobovoka kubovokera chako ndozvaringakaita. Asi dambudzo ndiudzewo kuti unoshandisa sei mascrub aya. Unoshandisa direct kudai here kana unoisa patauro here kana unoisa paglove. But zveglove ndaona zvakandibatsira asi yakanyura yose mumagrovhosi. Then haipupumi manje. Ndozvimwe zvandakaona angotora zvinhu zvinorekera. Then ndakaiona paTikTok this thing ichi chakanzi bamboo chako what nesmell yakanaka zvayo yekumeso okuko ndakuitawo mapundu ngachirega ita sei. Saka ngatione guys kuti zvichashanda here zvinhu izvi. Zvinoshanda here kana kuti hazvishandi. Maremedi saka pamwe ndiudzeyo futi marecipe ikoko kwamuri kuti ndotora futi zvipi kuitira kuti ganda rite smooth riyerere. Hatingapedzi dumbu chete. Topedza dumbu ganda rinaonaka. Then mukuzviona ndakavhara kusaidi kunoku ene kupi. Saka ndakavhara ndakadai kusvika apa. Asi kwambotanga uchitonhora saka ndane chigubhu zvemvura zvangu mukatumbu. Then kunoku bva ndadhonza uri kuti uinde uku so that uku kwangu ita total darkness. Saka uku ndavhara vandasiya side iro kuitira kuti ndifemewo unogona kubitirwa hamunozviona. Saka ni obviously ndo bedroom rangu isi. That's my bedroom, guys, for the people. Hamozviona. Machirara apa munorwa streets. Malawi is here. Malawi is in the building. Kwamazare. We are not even joking. We are not playing. We are not tandamounting everyone. So this is my bed. Look at my cute bed. So 1, 2, 2. Ndakati ndere wevhali futi rimwe iri. Amuri zivira ndakuzonge ndakudadiraika.
wevhari futi vanaripeta repakati 3 handei 4 handei 5 saka mamune 5 mablankets motora mumota ndizvozvo izvo badaisa zvimabhaketi chichichi apapa tovhara. That was my bedroom. And also chivata unofanira kuvhura mahwindo kuti vasabitirwa. Now maona bedroom yangu I had missed sleeping mumota yakapesera I think one nguva plus the good part kuri hakuna mosquito. So we are coming this side manje ndinoda kuti ndimopinda mukati chitenderera tese. This is our builder, my main builder. Wedu watiri kushanda naye pano mamwe acho mabuilder zvakare but isusu tikufocus namabhuku. Saka vatinawo pano vamwe vanogona kuvaziva vamwe vanogona kusavaziva. So vabhuku ndio vabhuku by the way I think vanhu vazhinji vaziva kuti paprice kuri kuno kwabhuku. He is part of that family as well. Saka baba vaingondigara vachinditi imbotora bhuku that this one is the best recommendation from baba and havatomboputani zvekuplana ndakati vabhuku ini mukandira chanongodzokera nababa mopedzerana. So vabhuku vari pano vabhuku imi michitambokupai mukana handitika vabhuku by the way ndoda kungotenda Mwari. This is my first time I think kunyazoshandawo futi nemama builders from Marange Church. I think unoona nomwadoro munovaona masavadha munovaona machechi akasiyana but this time we are working with the team yakasangana maZion nevekwaMarange. Chimbo iripi vesa timu rekwaMarange resera mukuona iro. Saka I'm very happy guys, like hamusi kuzoboza kuti mufaro wangu wakamira sei because ndofara kushanda nevanhu vakasiyana siyana. We don't select, we don't exclude, hatinayo segregation, tino include handitika. Saka ndofarira kuti communication yatiri navo and also handatombovaudzwa kuti zvoni ndakavati toda depth yekuti hatidi chikwari chekuti svaru toda chaiyo semutown. That's what we want here, kuti vati imba yedu ibude zvakanaka. Saka mukuona ndofunga kuti kumwe kwa kusati kwatopera ukuku kumwe uko ndokwati kushepi yedu iri kuda zvakanaka usaidi uku hamunozviona manje. So that's what we are looking at kuti kubude nelevel yamunoziva so that musazoti vana bhuku vari kudhiga zvisiri trenching yavo yasiyana neyanakwana sekuru Beni sei zvadii. So here we've got munofunga kuti ringatora nguva yakadii muchiriita because pana vanhu 5 vamuri kushanda navo. Makadi enyu muri yemuAfrica kana kuti pasi rese tinotarisira kuti madays atingatora neimba inei pa 5 builders 5 vanhu 3 builders 2 maassistant tinotarisira kuti ringatitorera 19 days kuti ripere and then ufarwa hwefoundation yedu taita 55 then depth yacho iri pa 70 kwatenda kudzika kana kwaramba inogumira pa 50 chichienderana kuti pazoitwa ruware here kana kuti pakamira sei vaita hard zvakamira sei asi 70 or more kana panyanya kupfavisa togona kudzika futi. Saka panapa pari kushandwa a combination of different people. I think you now know how I'm working and also how we re-strategize mashandira atinoita. But anyway, vari kushanda a combination of different roofs. Inoshanda mabuilders ari kuita ravo brickwork yose neplastering nemafloors. Then uyu carpenter achauya muchavaona vachazvita zvecarpentry handisi kuti havagoni but we want to work with a combination of different people amunozviona. Then iwo voita maruyekera maplastering avo nemaroof floors avo wematiles uchauya vazhou muchavaona zvakare. Saka ndo zvandoda kuti tigocalculatora mazuva edu kuti brickwork yedu maybe inoita madesi mangani backfilling then pasati paiswa slab electrician akufanira kuuya zita chi inonzi decking. Tofarira decking padzimba dzedu dzese rine pila richauya panapa. So mukuona kuti kumberi ukokokoko chidesign chachoni imwe ichadai so handei mberi. So this is the veranda. So iri rirapapa ibedroom kufamba tiri mukati metrenching then home aita mastep alright
ndasina kutozviona. Then iri ibathroom iyi ndo toilet neekera nechawa yacho zvese ipapapo. Then this is another bedroom ramuri kuona riri apa handitya. I think uko kushandwa yatipinde panapa vareke saka this one is more of like a capacity karipo. Saka muri kuona madzibaba zvakare munonzi madzibaba yakari munonzi chii kana muri kuti vapostori moti vapostori but mupostori haikusi kudzinyeri ndio madani ndokutokudza mai ndokutokudza saka apo vapozoichena touya kuno. This is another bedroom. Then wauya apa builders vari kuzvibikira vega saka ndovanoziva kuti vanoda kudla chii per day. So apo pamuri kuona because vari kugadzira depth yacho kuti ibude zvakanaka pasi apa but sikuda foundation kakangodero hatidi toda imba yedu yakanaka. Vapostora nizve Gumure from Bikita Gumure saka panapa tinengirozi dzamwari dzoga dzoga. So dining area yamuri kuonapo. This one lounge. So this house haina kitchen because they said kuti isusu hatisina kitchen yemukati mebedroom yedu. Kitchen yavo inenge ridivi iro ndo inenge rikokoko. They will renovate it later. But isusu kubedroom kwedu, meaning kuti here we've got 3 bedrooms, dining ne lounge. Ndo zvazviri. Our client, by the way, is in South Africa, and I'm very proud, I'm very happy. Thank you very much for believing in me. Thank you very much for actually proving people wrong, because there are some people who are actually now starting different rumors. I don't take clients from South Africa. I don't know where they got that from, but at the end of the day, I would like to thank this customer for believing in me, for proving people wrong. Kuti I can work with anyone, people in Zimbabwe, South Africa, Botswana, Zambia, Mozambique, abroad, jese atina watino select. So I think ndinotenda tinotendwa kuti munotipa mabasa kuti tiraramise mhuri. Izvozvo tinozvitenda maningi nokuti basa kana usina kupuwa basa unozofa nenhamo. Saka tokutendai maningi naizvozvo. Izvozvo. Thank you very much. Thank you very vatambika indi ndotamba chindaini ndingatozokutambira vanhu vakazoti makangora iwe uchachikunya mutambiri aisitotamba zvezvo motimba dzekuti dzakango dzebheria right. So ndizvozvo guys, other people yakunotona Jedzerinda unotamba. Cheza guys, here we've got Jeza celebrity repano. Jedzidzi chimbotiimbira dzekuchechikiswa. Nasivhesi rakapera. Nasivhesi rakapera. Munosimba dzekuti chi? Nditombogondeka nazvo sotoda vhesi rakanatsobuda. Oh. Koso ngekuti ngaive tsamba munoimba kuchechikweni. Oizi. Uzoe kuti chi? Kana kuno satarira kuti. Oizi. Uchanyepewe. Jeza, guys, this time I decided to also promote Ovekwedu. Mombaona maboko avo haikona ngofunga kuti vana sekuru Beni ndo vega vanongogona. Muchaona a different team zvakare maybe vanemwe project. We are actually increasing the number of our teams so that mabasa akasire kupera. We don't rely on one chete rimwe richiitwa ko rimwe richiitwa ko. And also I think on that note maybe kuna next week ndakatarisa muchaona ndiri paziko, and also I will make sure kuti ma delivery vanhu vese handisi kuti ndiye ndichivata here ndonga everyday chichibuda nechimota chakazara chinopa vanhu zvinhu zvavo kuitira kuti zvichifambire zvakanaka, because I think zvimwe zvatigarisewo zviriko kuHarare ikoko zvandakasiya zviriko nezvimwe zvandiri kuenda nazvo izvozvizvi. So the main purpose yevideo ndada kuti muone kuti I'm also at a different project kunonzi kwaMazare kwatiri kuita this house. From here next week I'll be in Harare. Tiretikura na sekuru Beni muchiona kwa nemba yedu yafamba zingayitimba iyoyo, and also I'll be delivering most of the farm products kuvanhu vese vakabhadhara. I will try by all means. I think I have to without failure vanhu vese. Saka ndizvozvo guys for the people. Chedza ndakumboresa vanhu. Biri vanga yakajagira. Murisei. Ndini Jedza wenyu ari panapa kumbovaka kumboro vachipasa. Kunonyembera kusoda wani.
aiwa akasiriasi pemunhu akachina jedza anofarira maearphones